Tutaza kunzwanana nemadzikwaSha angu. Saka inini manje nhasi mundichara kuramba ndichiita mururamba mushuva mangu ndiita kudaro ndini ndega here muri ndiendesa inini ndega muri kupoinda inini nenzira ingava neng'anga dzakadii dzakamutaurira mazuva pane chinhu chinonzi pachirungu domestic remedy. Pano ndo pakaiswa ngozi yese yemumusha menyu mamutandi. Sofa handina murume ndoti ndikapinda mumba ndofunga kumba ndinopfeka mabhegi handitukwi handityisei ndinopfeka mabhegi ndoenda kumba ndinowana wangu tu wepamukwezheneyo kwanyakunhu ndinopfeka bhegi muguri wamanyika ndoenda kumba handitukwi handiitisei ndofambawo zvonzi makapuwa murume ini ndingori hangu zvemurume wezvikwambo ndinongosangana nawo usiku iwapo ava ndakatowatuka ndikaswedera 6 to 6 shu mubvuri wamanyika ndinoita 6 to 6 ndichipopota ndichiti kuti ndigare nesecret yakadai zviri kundityisa kuti ndigare nesecret yakadai. Kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer: the views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. Ndoitwa David Mugai. Ndogara mbukura Pfumai. Ishe wangu ari Ishe Zindi. Mambo wangu ari Mambo Mutasa. Nisaka na chitupa changu chinafika. Nyaya yangu tutaza kunzwanana nemadzikwaSha angu. Patutaza kunzwanana nekusarespektana ndepekuti tine muzukuru ari kurwara. Zvinomboti zvikaita in off saka gore rapera zvakatanga futi. Isu madziseguru takagara tikati izvi zvinhu zvanyanya izvi. Ko chiromborwadza mukomana uyu chii? Musi wa11 takaenda kwaSabhuku Dutira kunogara madzikwaSha angu aya. Tikati Sabhuku tiri kukumbira kuti tida kuti titaurewo nemadzikwaSha edu aya. Isu toda kuzivawo chiri kurwadza chi muzukuru wedu. Sho akatiperekedza tikaona mukwasha. Taona mukwasha uyu. Takataura naye zvina mukwasha ndakafamba nehanzvadzi. Tikati zvekuti makafamba nehanzvadzi yangu ndikabvunza hanzvadzi yangu ichandinyepera kuti makanzwei. Ndikabvunzawo imi muchandinyepera. Tiri kuda kuti imi mukwasha nesu madzisekuru tofamba tonzwa kuti chiri kurwadzwa. Isusu madzisekuru toda kunzwa kuti muzukuru chiri kumurwadza chii. Mukwasha andiri kutaura nezvake ndibaba mukuru wemuzukuru wangu. Mukwasha wangu wakashayika 1985. Right. Zvikazi alright ndichambofonerawo hama dzangu. Ndikati after 3 days ndichauya kwaSabhuku. Asi handichauyi pano, ndichaenda kwaSabhuku ndiko ndichadzwa maresults. After 3 days ndakaenda ndikaenda kwaSabhuku. Zvikanzi ndiSabhuku mhinduro yendapiwa zvanzi imimi Samugai torai muzukuru wenyu muendese kuGatsi. KuGatsi kune stende yamukwasha wangu. Asi hanzvadzi yawo irogarawo muGrowth Point mwawo. Ndikati ndogotora inini ndoendesa kustendi yahanzvadzi yake. Ko adi kuuya kutora iye mwana wake. Inini handichazvinzwisisi. Saka tabva kwaSabhuku tikati inini tadi kuti tiende kwaShe adini atigadzirise. Musi wa15 wakatanga kuti ndiri kuenda kucheck up. Tatapiwa date zvikazi ndiri kuenda kucheck up for 2 weeks. Saka nyaya ichapinda musi wa15 kwaShe. Musi wa15 takaenda wakaramba kudini kutongo. Ndo nyaya yangu.
ndiri kuti ngatifambe tinzwe chiri kurwara uko kuri kuita muzukuru kupenga mazvita here Wakwambo. pamusoro sangamiro nedare renyu ndiri kutaura kuna Tezvara wangu ndechekuti rufaro mutandi ndiri kuti kuna Tezvara wavari kutaura zvatisina kuwirirana ba wakauya kumba kwangu ma12 usiku naSabhuku ndikati Sabhuku muri kuuya naTezvara wangu usiku kwakadai zvaita sei zvikanzi mvurai tine mashoko etoda kutaura vandataiswa shuwa panze papane malaisi ndoona handite zvashuwa ndikati mai zvarite zvaregai ndivhure nunga pane zvavada kutaura saka apinda kudaro naSabhuku iyeye ndobva wapinda ndobva anditaurira nhau dzaakataura zvekuti toda kuti tifambe ndikati tichafamba kanganiseko ingawani nehanzva dzei takambofamba zvakawanda zvikanzi aiwa inini handine nazvo zvoda kutanga kufamba panyuwani kati zvakanaka inini ega nditange ndonotora hama dzangu ndaifamba nadzo nehanzva nevanhu vese taifamba navo tichifambira panhau iyi nhau iyi yani over 30 years kutanga kurwara kwakaita mwana mumwe wangu saka tauya kudaro inini vandasidaidza hama dzangu dziya ndadaidza hama dzangu zvikanzi ingava takatofamba kare wani ini ndikapiwa mupurisa wamambo tikaenda kuMozambique taenda kuMozambique tikafamba ng'anga 4 pang'anga 4 idzi dzese iwo waiti tikatasvika kutsanangura waitsanangura saizvi zvokuti tiri kudini tinoda kuti tirapise mwana tikatasvika aibva achinzwa zvikanzi uyu ndiye muroyi tiri kuti ndiye muroyi ari kudini ari kuroya muzukuru wedu ng'anga dzaibva dzati aiwa hasizoba svika aibva tazoendeswa pane pekubata mabadza so anopisa ndikaabata handina kutsva tibva tabvapo tibva tauya ndobva taiswa hupfu musoro tikabva kuMozambique ikoko tibva taenda naishe nemupurisa waishe wacho tibva taenda pai tibva taenda kuna ishe kuti mambo ndizvo zvadi tauya isusu uye muri kuti ningirikiri uyu ndiye ari kudini ndiye ari kuroya mwana uyu haasi yeba mazoona manzi ishe aibva adini vangu mupurisa ndiye akatsanangura ini ndibva ndazongovatsanangurirawo ndine mukorore wendandinaenda kufamba naye uri panapa saka ndingangotadza kuchitsanangura angu zvimwe semunhu ndiri mukurwadziwa ndiri kurwara saka zvadaro taningirikira kuna ishe uya tibva tagara kudaro kuna ishe abva ati oraiti zvapera inini chiendai inini hanzvadzi yangu tobva tafunga kuti apa hapana isusu n'anga dzetufambiswa idzi hadzisi dzekuti tiri kuda kurapisa munhu boro ndiri kuda muroyi kwako zvino muroyi izvo pasi ndatanzi inini handisi muroyi isusu todini tobva taenda kuna dokta pauna taenda kuna dokta akati mwana uyu istress yekufunga maningi akusiku iyo akati hanzi akusipenga istress saka munoita imimi munodini munoningirikira tinosomupa matablets pamwedzi ekuti amwe pazuva haaitiba nekuti anogona kuakanganwa mosotoita tidi tosobaya mainjections shuwa tichiita saizvozvo nguva yese mazuva namanje zvadaro panguva iyoyo tichiita saizvozvo tisati tapedza takapedza kunge 2-3 years ndobva ndikauzoya futi tikatida kurapisa mwana nani neiye namai wemwana wangu ye wemwana mning'ina wangu ye tikatoda kurapisa mwana tikati kurapisa mwana kuita sei futi saka papaamba ipo papari padhuze papaine imwe n'anga yanga yauya ichinzi yabva kuMozambique iri mudhuze nemaraini medu ndandiri kuchechi ndobva ndazosvika ndamirirwa zvano toda tirapise mwana tikati tisarapisa mwana kuita sei futi isusu ingawani zvinhu zvakamira zvakadai semunoziva kanzi aiwa tobva taenda payapaya n'anga iya ibva yagadzira zvayakagadzira zvimatsono maningirikiri tsono mareza nezvakaita madota nezvimaporiji zvikanzi iwewe uri kuramba kuti hausi muroyi idya poriji ukadya poriji 4 days haupedziba mazuva ndikati alright regai ndidye shuwa ndakazvidya zvine izvozvo ndazvidya zvine izvozvo pa4 days kubva pa4 days ndatova gari ndau ma7 years ndiripo mazuva saka kwauzoti zvine izvi manje futi tsana ndokuzouya futi wakudini futi
wautaura kuti nyaya yakafanana iyo. Ndikati manje mauda kunditambisa manje. Zvamuri kuita izvi muri kudaro inini sei ndega. Family yedu ndine mukoma ari pamusoro, ndine munin'ina. Inini muri kuya kwandiri sei. Nezuro makamboenda futi makambo ndiendesa kumanga mchiti ndori kuita kuti aye nanga dzidzikaramba. Saka inini manje nhasi ndichada kuramba ndichiita muri kuramba vamangoita kudaro. Ndini ndega here muri ndiendesa inini ndega. Muri kuenda inini menzira ingawari nganga dzakadii dzakamutaurira masoro. Saka ndona chiriko kumusha ikoko havana uya kumboti timbotaurirane sefamily gathering tega havana kumboita basi kutanga kusangana nawo pawakaya kuna sabhuko papo sabhuko wakaya naye usiku iwowo ndibva ndazoenda nawo ndataura kuti endai nemwana kupi kuna sisi wangu nini kwaanobatsirwa kudini kubayiwa mainjections. Saka havana kuzoita ndozonzwa kuzi nyaya kupi yakwamutasa yakwamutasa sei yakatanga kuzi kwaishi. Ndikati kwaisha mishe ndimirirewo ndidini nditsvage mari manditaurira ndisina mari ndirikubva kureview ndirikubva kwadoctor. Saka ndidiniwo ndiitewo kuti nditsvage mari ndozotonzwa asondora chipiri urudikana kwari kwamambo Mutasa. Ndikati kwamambo Mutasa futi hatichakuitiri nharo ora totanga kuita get together ipapo mozozoona kuti izvo muruda zvacho zviri zvakamira sei. Ndo mamirwe ari kunhau iyi. Zvimwe ndingangokanganwa handichazivi nyine zvendasiya here. Noti kumba kwaita hatisatamboita get together yakadai soko kutangira panapo kuti kusangane naona uyo ari panapo ndikozi mwana wemunin'ina wangu ane 17 years. Wakafa 85. 43 years. 81 Regata regata. Avasiwaona vadiki. Right. Akatanga kurwara 2007. Wana kushaika kwakaita baba wao 1985. 86 amai wao wakauya newana wao mukomana nemusikana wakakurira umba kwedu. Madzikwasha aya iwo mukwasha nemunin'ina wao wakazouya achatondere gore racho wanga watokura wakati tateera mhuri wakapa uyu stand wapa uyu stand ndipo akabva arora ane wana vairi ndipo akatanga 2000 kudini kurwara. Wakasiyana varora umwe kwakasiyana vana ane hwane vaanavo vamwe vari kubhuya kuna mai wavo. Inini handinombogara ndafamba naye babi kuzi mwana waridzi kutotanga kufamba kwandinoda kukumbira kutoti ndinzwe tiri tese naMukwasha kuti tinzwe kuti chirumborwadza chii. Nyaya yeseka vamwe haitangi nokukwira mbinga guru kutanga kukwira pamusoro pegomo munotangira kapasi pasi muchigadzisa chinhu mozokwana chinhu chako kusvika kuno muchakutonga chinhu chakakura sereki chatadzikana imi musati mambotanga. Pane chinhu chinonzi pachirungu domestic remedy. Manika mazwa domestic remedy zviri kutaura kuti musati mabuda kunze uko anzwa chimbounganai sewana wanyamunhu discuss issue mombotsvaga mombogadzisa handiti kana zvazoramba muzobuda musake handiti zvine mungatanga nokubuda musaki iwe wautotaura kuti iyazvo tatotanga kuungana panapo
Zvikutaura kuti pese apa hamutotara mese kana kuti kana murikutaura mese pane kakusawirirana karipo kamusiri kuburitsa kana kuti mukufamba kwamurikuita makasiyana umwe naumwe arikuzwa zvake imimi pamakazwa kuti mwana wakupenga makambodii hanzi makatora mwana mukatomupa destiny Mungu. mwana wakatanokupenga asanokupenga kumadii Mai wacho akabva akamutora ndobva aenda kugara nawo mba kwake. Kugara kwakaita ikoko anga asisiri kupenga asati anga atwaraiti pamusoro mukauro ndinodaira zvataurwa nanesekuru ndinonzi Mutandi Lincoln ndiri mwana waRufaro Mutandi ndatiregai timbope brief background mafambisiro acho ichokwadi kuti sekuru wakauya shuwa kumba usiku waina sabhuku acting sabhuku waine mukororo wavo warapa wasvika kumba inini ndinogarawo ikoko baba akanifonera kuti wane sekuru vari kunokuya kuno so vandasvikawo wasvika waine sabhuku wazano MuKwasha tadini tauya mwana ari kurwara mwana wenyu ari kuita sei ari kurwara saka tatidini tiuye tione kuti tibatsire sei mwana ndo masoko asekuru ndichisvika sekuru ndakamubvunza sekuru maita zvakanaka wanga wambotaurirana na MuKwasha wavo ndikati wai sekuru bva mauya usiku uno plus nasabhuku hatisiri kuwirirana here ndinofunga kuti kana mashoko angu andiri kutaurira kana ndiri kunyepa wane kodzero yekunitaura kuti apa wazonyepa waripo nemukoro hamusi kudini hamusi kuona kuti imi mauya nasabhuku hatisi kuwirirana here kwasati paitowo rimwe ziso vati alright mashoko akapindwa wanasekuru wachibva wakati ini ndichambounganidzawo hama dzangu ende hama dzaita kunga munin'ina wavo nehanzvadzi dzavo ende zveshuwa baba akasamona hanzvadzi dzavo wakasangana nditsotera musi wasangana zvawakawirirana wakataurirana wari 4 ndichizozwawo feedback wanga vati wakazotorawo paimwe hanzvadzi yavo inonzi maestole kuti atore mwana kuenda kugara naye kuauna ndo mawirirano wakaita arrangement so from there ndisingazozivi hangu kuti pakaenda munin'ina wangu ikokoko ndaizongozwawo kuti akazoteerwa akazondotorwa zvisina kumira zvakaita sei zvakanaka asi ndodawo pabrief background ndasimudza ruoko nditsanangure mabvunzo ekuti shuwa baba wakapa munin'ina pekugara ndizvo aita mhuri yake ndo pakatanga munin'ina kurwara pfungwa vanosanganisira mhuri yose wakauya wachinongedzera kusanganisira amai wangu anova mainini wangu mai wemunin'ina wangu nehama dzose wakauya waine accusing finger wachiti Rufaro Muroi back then sure wakadaiso zvikadaiso vanhu vakaenda kwaishe Zindi anga aripo anga the late ishe Zindi anga aripo akati aiwazve kana iye baba wangu wawaita sei waiti nyaya dzamuri kutaura handisi sei handiziziwe so takapiwa mupurisa waishe tikakonektiwa na kuenda kuna ishe Mandeya the late ndiye akanga aripo furene kwaishe Mandeya ndo paakatitsananguridzira kwekuenda kuMozambique about 4 eng'anga ende takaenda tiine mai wemunin'ina wangu wakanga aripo baba munin'ina wangu akanga aripo nevamwe mafamily members akanga aripo tese tikaenda 4 ng'anga dzadziri kuMozambique sekutsanangura kwamboizwa nababa so out of all 4 ng'anga dzese dzakafambwa idzodzo kune zvakabuda wakabatiswa mapadza bhozi kwanga kuri kuenda kwakusiri kwekuti kuda kurapisa mwana asi kwakuzi kuda utsvagiwa Muroi
chitondera imwe ng'anga yatazogumisira kubatswa mapadza uzvi kunga wataura kuti anenge abata badza iri anotsva shuwa sekudaro the accused anga ari kubango ndiye akatanga kubata badza riya hapana zvakaita so mufamily medu kuna baba mukuru wedu anova mupostora hapo hake izvozvizvo aripo rakabvira saka achibva baba wangu akaiswa ufu wangarisai nekuzi achenurwa tikabva kune mupurisa waishe tikaenda kwaishe zvandiri kutaura izvi kana ndiri kuti ndiri kunyepa bhozi amai uyu mwana uyu anova munin'ina wangu aripo tanga tiripo tese but I still remember ndichibva ikoko kuti zvatiri kuenda zvatiri kubva uku nemunin'ina ari kurwara tagadzirisa problem here munin'ina arapwa here aita zvakanaka here kana tanga tauya kotsvaga muroyi kana kuti muroyi anga achida kubatwa zvaasina kubatwa asi munin'ina aita sei arapwa here tikauya zvagariwa zvakadaro patsanangurwa nababa shuwa vagara after some time wakazomboya futi kune imwe ng'anga takazongozwa wasn't there tasipo takazozwa baba kuti waenda kwawakaiziva wakadiswa apologize angari kupisawo nguva iyoyo ng'anga yanga iriwo mazindi zvikanzi anenge adya porridge haapedzi 4 days achinge aita sei achinge auya so inini pandiri pekudai so machallenges ariko anowanika mafamilies but nhau yekuresolve those challenges nenzira dziri kuuya nehama dzacho kuti gadzise dambudziko because munin'ina wangu wanire 17 years asizwa zvakanaka and which is zvisiri right and munhu anoda kuita focus neupenyu hwake nekuraramise mhuri yake but nzira dzinouya dzekunongedzera kuti ningi muroyi mafamba mapiwa access yekufamba zvamanga muchitarisira acho zvakaitika ndakudzokera futi pakuuya pakaitwa neTezvara pawakauya shuwa zvanga zvakanaka kuuya kwawo nekuuya nasabhuku but at first pakuuya nasabhuku ini ndanditofunga kuti dare iro riri pamwe kuzouya kunoku kwamambo Mutasa ndaitarisira kuti tinenge tisina kunzwanana at family level hapana kuti unzwanana in good faith kutaura ndiribatsire dambudziko rinechi anova munin'ina wangu anova muzukuru waneTezvara ndingangoti muchidwimbu ndo mafambiro akaita zvinhu and kumasuro they were accusing finger apa ndandiri kutoiona hangu pairi kuuya waneTezvara kuti aiwa zvakamboitika sisi takuuya saneTezvara zvakamboitika zvakadini toereka tibatsirane nechi but kumashure kune accusing finger yaimbonongedzera kuti uyu ndiye ari kuhonzera mwakafambwa macho mese ndinodaira kuti kana ndiri kunyepa ndoti dare rino rikwanise kuti mai waari kurwara aripo matauriro ndaita anofambe takaita kuMozambique kana ndiri kuti ndanyepa kana panaipa ndaedzera wanotenderwa chai nemweya waMwari kuti apo wataura chokwadi apo waita sei wanyepa ndingangoti muchidimbu mazvita eni pamusoro pemvura manyika ndetipafatima mutangi nyaya iyi haina kutanga nhasi yaane nguva ndiri grade 7 tichingonga kuti Rufaro Mutandi ndiani Rufaro Mutandi ndiani ndibaba wangu chaizvo mukoma wababa wangu Rufaro Mutandi ndiani indogara kuHarare baba wangu ndobva stroke waane 6 years now wastroke ndobva ndatora baba wangu ndobva ndagara nawo kuHarare ndagara nababa wangu handina kugara pasi ndaenda nawo kuma-exercise kuparerenyatwa ndaenda ndaona Dr. Basoni azondidedza ndakaenda kuMSD mwedzi wese azondidedza svikanzi kweiwe Mutandi chii ndikaita ndo zvandiri everyday handina rugare zvikanzi Mutandi imbofamba waita mwana mudiki but famba mai vako vari kupi ndikati hawabvumi zvekufamba vanoti ndonamata ndakapfeka uniform zvikanzi toita sei ndikati ade mandibatsira pandaifamba pese handisi kuti ndiri kupuma but ndiri kutaura handisi kusaidi kwemunhu but ndiri kukumbirisa kuti zvandauya mvura yemanyika mutibatsire ndaingosvika ndakapfugama baba wabatwa ruoko rwacho rwakastroka zvonzi pane mubvuri remunhu akafa anonzi Mugota ndiani anonzi Tazeni ndiani ndika ndaita mwana mudiki ndaisvikawo kumba ndobvunza baba
Baba nawi munoiziva here. Mama nawi munoiziva here. Mai nababa vakati mwanangu kuti aneta kushungurudzwa chigara pasi tikutaurire nhau dzakaitika mumashure. Muri kunzwa? Panhau dzakaitika mumashure mai vakati mwanangu baba mukuru vakauya nen'anga yekuabva feo wakati mai nini uyai kuno toda kuti tigadzire musha wedu toda kuisa mabhonzo ababa wanhamo pana kureva mukoma vari kurwara. Mai yakaitawo secret baba vari kuharari kusitofa harari kubasi isi tiri vadiki. Baba vabva wauya kuhoriday wapuwa ofu wauya kumba wasvika kumba wakanzi uya kuno munin'ina isecret mukadzi nemurume uya kuno munin'ina toda kuti tiende kumakuwa paguwa rababa wanhamo bata jongwe cheka tobva tasiya richidini isusu toenda usafuratire. Baba makanyararei nenyaya idzi makadini mataura ona izvi zvimakuwara tuchitangira papi taita vanasikana tiri 5 1 mukomana akakura akazvarwa achinzwa but now haanzwi haana mukadzi wandakasiyira zambo haana mukadzi. Toita sei baba namai zvana baba endaitonziwo sataurire mukadzi mai makadini zvikanzi ndasingana ndiri mutohwa womusha mekwani rumwe kwamutani mai saka toita sei ndadaidzawo mamwe maprofiti paimba ndaitodaidza endi kana nanhasi unoyi ndikati ndiri kuda muprofiti paimba pedu handina kupuma munhu ndadisina noizi nemunhu ndaingouya munhu wangu ondibatsira oenda paimba mama mvura inonetsa tine mvura yezinwa mazuva ano mazi acho yainetsa pakabva paitika papa nechijira chachiri padhona nhasi patoni negurumba chijira icho chakada kudonhedza mama ndandiripo paimba chadonhedza mama kana baba chii chijira ichi chiri kungotataridza vanhu every day regai tiite sei tichere chijira ichi chikazotokuwadza munhu. Pakabuda chidhori chachine tsono chandakaona ndikadaidza samandirawe mudhara akafa delete ndikadaidza vanhu vese mumaraini vakauya vakachiona chidhori ndanga ndiripo baba ndikati baba daidzai mukoma wenyu wadini wauye zvakanzi tiri kudya tiri patebho daidzai baba wauye baba daidzai banguru mukoma wenyu wauye waune chidhori ichi zvikanzi baba vari bhisi. Chidhori icho chakasvika pakumwaiwa sauti namandirawe mudhara mandirawe aichaira pagedhi paya hapana munhu asingamuzivi akamwaya sauti akachipisa chidhori chikatsva chatsva paimba tasingarari mutsindo everyday ndikauya kumba ndandisingatogari nenyaya yemutsindo everyday ndadaidza maiwo wamwaibatsira ina handiendi kumwanga ndinoshanda ndisaya mvura ndadaidza vamwe maiwo vandibatsire kwamburoko wauya zvikanzi pano ndo pakaiswa ngozi yese yemumusha menyu mamutandi sofa handina murume ndoti ndikapinda mumba ndofunga kumba ndinopfeka mabhegi handitukwi handitwi sei ndinopfeka mabhegi ndoenda kumba ndinowana wangu 2 wepamukwezheneyo kwanya kunhumwa ndinopfeka bhegi mvura wamanyika ndoenda kumba handitukwi handiiti sei ndofambawo zvonzi makapuwa murume tiri 2 wasikana tisina dzimba inini naayana zvonzi makapuwa murume makapiwa muri varume muri vakadzi vezvikwambo anonzi Rufaro ndiani hatibvunzi hatiti sei taingosiya zvakadaro toti ipimbi tibatsire kuti zvedu zvidini zviite. Number 2 first born yembabedu Jeni ari kuJoburg bafona usiku akati mai ndaona paimba paita dongo mangwana ndiri kuenda kumasowe namata masowe akasvika the one thing akabvunzwa anonzi Rufaro ndiani handisi kupuma ndi baba wangu chaivo nana mukoma wangu handisi kupuma munhu asi ndiri kutaura situation yatosangana nayo. Tagara ini ndingori hangu zvemurume wezvikwambo ndinongosangana nawo usiku iwawo ndagara pazochiya mukoma nhamo kumba mukoma waroora isatati yasamuke itakura waroora wauya kumba wagara paimba oraiti zvawagara takorokotedza taroora muroora awi chakazoenda kondinetsa mvuri wemanyika paigara mukoma nhamo ndo paakugara mukoma baba waRufaro
zvinhu tu zviri kugara zvichindinetsa kuti stendi yanga iri yamukoma nhamo yochipiwa uyu sei. Pakataurika ndakabvunza, ini ndinotaurisa vanozviziva ava kuti ndiri too much talkative, but pandakabvunza mai vangu nababa vangu ndanzwa guwa iro rumuzindi zvanzi Fatima baba vako ndo vakapa ringo stendi. Ndakapopota ndakaita noise. Ava ndakatowatuka ndikaswedera 6 to 6 shu mvuri yamanyika ndinoita 6 to 6 ndichipopota ndichiti sembi tida kuzora baba vangu nyaya dzawasingazivi. Muri kuzora baba vangu pazvipi? Baba vangu hapana nzewe. Panapa pagedhi pabhini ndiringonzwa kuti ibhini remunhu wese. Tisiyei tiite mabhini makatipa varume. Chitisiyei takadini? Takadaro tagara pachiuya nyaya yekwamambo. Pada kuenda kwamambo wakauya kunotaura sababa shumba wakauya kotaura muning'ina ndasungwa zvana baba urushei baba uri pauchiya dai ndauya nawo warambidzwa zvikanzi muning'ina mukoma muri kurambirei kuenda kwamambo kwamambo zvikanda kuenda kucheck up tikati it's okay. Ndakaenda kwamambo ndakasumuka ndirega handina information yandopiwa nawo nekwamutandi but ndinoinzwa nemakuhwa ndobva ndaibata ndasvika kwamambo zvikanzi hatina mari yematambara. Ndiriwe kwamutandi handirevereri munhu zvikanzi hatina mari yematambara. Nyaya yafedhapo nyaya ngaibuda henyu namabozindi muri kundishora budai vanhu vekwamutandi buda henyu vanenge wadawo zvekuita ndongokunyorerewo tsamba muenda kupi kumusoro. Inini maramba maradza kuti hamuna mari yei yematambara. Tagara paya pandakazonzwa kuti nyaya iri kuSaturday ndaingonzwawo nemakuhwa Saturday. Chiri kutirwadza mvura yamanyika ndechekuti mukoma barufaro maanenge ari mubhawa anodaidzira kuti hatina dzinza 1 but patiri kufamba tiri kunzwa kuti Rufaro ndiani. Rufaro ndiani anonzi Rufaro ndiani. Pese pandofamba kana nhasi unoenda ati kuenda kwangu kwandiri kuita mbuya mutandi zvazvanzi enda unonyarara usataura but zviri kundiremera kuti ndigare nesecret yakadai. Zviri kundityisa kuti ndigare nesecret yakadai but panguva inei ndiri kubvira ukumbirisa ndiri muzvare zini muti handina zindi ndizvo namutana nagugudi ndiri kubvira ukumbira kuti mutibatsire. Toda kubatsirwa pazvakesari kuna kesari zvanhingi ngezvanhingi zvaruka baba wangu ngezvaruka ngazvibate ruka nemhuri yake ngazvibate ruka nemhuri yake. Tibatsirewo ewo tibatsire mvura wamanyika. Musoro ishe ndinonzi Raymond Mutandi ndiri mwana wababa Rufaro Mutandi vandinaye koma wangu akataura Lincoln Mutandi. So ndafarira chinhu 1 mondiregererawo tichata chipuchunisa neshoko rimwe rechirungu mambotaurawo chirungu. So ndiri kuda kuti ndingotsanangura kuti mambo nyaya iri pano it's bigger than it appears. Ndakadzidza ikoko kunonzi kuzinduka. My father was the least in our family. He had no money, he never worked, he was a pauper. Baba mnini wangu vaishanda in city council. He was a soldier, he went to war, he was a successful person. Adaro baba mnini takatokura tichadmire these people because they were far much better. My father, being a peasant farmer, he took us through school. Atitora kuendesa kuchikoro ikoko takanodzidza tikabudirira. Ini ndiri pano handitye kukuudzai. I own a couple of things in terms of businesses. Ndakaenda kuchikoro ndadzidza kwamutereroko ndikabva ikoko ndikanoita A level in Mutani. Many other of my sisters, they are actually successful people, professionals. We all drive, we stay in Harare, we all own houses, we own many other things. So the challenge that is there is never anything else.
They just want to hear that this one, they are konzeresa kusafa kwao. So their request yakabvumwa kakawandisa in the past. So if you look at the tone, we are here kuti rapise mwana. We were willing even to take. He's my brother. I love him so much. But there is a complex web. That complex web is that he believes in a solution. He believes in a solution. They believe in a solution that we don't believe in. I can take my brother for medical intervention. I can pray with him. That is the solution I believe. So he is my brother. He is my brother. I love him so much. With your indulgence, say, I can take my brother, Dono Murapisa. But I will not do that in the event so the issue is about accusation. Muroi, Sagangabatwe. So if you look at this one is a very small kid, this one. But she's a problem. I'm here because I respect the imam. I'm coming from Harare. Last time Takatoya with all my sisters. I'm always with my father because Askun was Ganak. We are kuno ku respect the Darereni. Ndafuma makusensen kuti ndiwe kuno. So sorry. Ndauya kuno ku respect the Darereni. Ndikauya kuti tizonzwa nyaya iyi. But nyaya iyi yane makore mambo. Yane makore kuti handizive kuti munotitendera here kuita written submissions kuti tikwanise kukupa nhoroondo for 30 years. Hama dzese dzichingoakizwa baba wako. So ndatenda. It's not about being in a defensive mood. Ngatibude defensive mode. And tipinde panyaya iripo, then we find a solution. Because my worry in India, when we move, there's never a time. Pamakambogara mese pasi, mushinya solid nasi, tutakuta chakati. Hapana. Saka nyaya ipo ndekuti uyu mukomana right now ari kurwara here kana kuti ari right? Musaise my words into his mouth. No, I want to talk to him. What is your problem? Unorwara nei nechi? Pare zvinezvo ndinokwanisa kugara pasi kwenguva yakareba kana kwe40 minutes chaizvo tichiita discussion nawo handisi kukwanisa because panguva ino chandiri kukundikana nacho inyaya yenguda nendakangorara pasina chandinobata chipeni pasina chinobatika mukati meupenyu. Dambudziko rako ndiri kuti unogara wakarara without doing anything. Une here nguva yakamboenda pamadrugs? Hauna kumboenda pamadrugs? Asi dambudziko riripo nderekuti mukutsvaga help mukurapwa munorapwa nedzimwe nzira dzakasiyana. Ukazoona vana sekuru vakusvika pakuti urapwa nenzira dzipi? Dzauri kuti urapwa nenzira dzakasiyana. Urapwa nenzira dzipi? waingondibaya majekiseni. Majekiseni aya ndo akuita side effect yekuti nguva zhinji narori Don't tell me Jackson. Jackson remains. Hauzoiti violent. And rinokupaka kunetsa. And yes, basa is to weaken you. Ndo basa rejection yo. And saka ukaona wakuda kurara chisi chigwere. Ndo kana nyama mishonga ichikosoro chero. Inenge yakanyorwa kuti may cause drowsiness if taken in excess. Ukatora wakawandisa, if you taken in excess, unaita sei? Unodhakwa, wotorara. Asi hazvirevi kuti drowsiness yakonzerwa nemunhu. Yakonzerwa nedrug.
raiswa mumwiri mane mako handi munhu bakonzeresa izvo. Asi chiri important ndechekuti isu toda kuti tizive kuti chazomboti ubayiwe that drug chii, ndo pane nyaya ipapo. Because kubva pawakazvarwa wairarama normal life, wanga usingarwari, ndobva wazotanga kurwara wane how many years? 2007. Zvaimboita maone ndo 26 years. Why 26 years? It means kuti munhu akatozvarwa wotopedza primary education, wotopedza secondary education into university, wotopedza futi. Ndipo wakazotanga kurwara. In the time yawakarwara wanga uchiitei? Waishanda kupi? yachanda kuita waishanda kuitinai? Hachakwanisi kubvunza zvakaita but you know zvatokuita izvi it's necessary so that we get to the bottom of it. Yenyaya kuti mukomana akambotanga sei kurwara, because I would have loved kuti mukadzi wake anga ari panapa achitaura achipaka history how this thing started nemagariro awaita kuti uyu munhu wakawo haangotanga nototanga kupenga aiwa pane kamwe kaanoteedzera so handiti kusvikira munhu yazoita sei afull blown muziva kuita sei akupenga. Taida kuti tizoti mukadzi zvakambotanga sei kuti tibva pazvira kuti tisosvike pazvira handiti. Saka right now chiripo ndechekuti kurwara kukuita munhu ndekekuti akabayiwa injection haarwari, handiti sorry, asi akabayiwa injection anorwara, asi akabayiwa injection zvinhu zvese zvinonomaliza. Asi challenge yake ndezvekuti ari kuti iye right zvanomaliza ndakuti achallenge kuti chii yekurara. Saka taura kuti taise zvinhu izvozvo handiti those things should form the base of our argument. Kuti munhu weko akataka mutarisa yerope yabuda chaichaio yakaita sei? Is it clinical or is it spiritual? Aruda yerope yakaita sei? Because zvekuti ndakafamba uye akati ndakafamba uye akati ndakafamba uye akati ndakafamba handiyo solution. You need a working solution. Inoita kuti mukomana afilo like anchafana kubayiwa injection asi ndara